Welcome to Mfamba Nyure TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Fadzai Mahere anyora iye achiti mvura inonaya sei pakadai so. Angaburitsa video ya se Wicknel achibuda mundege muchikopokopo achigomera zvisingaita achiita kunge shiri yapotsa yabatwa nechiteyo. Mukaiona video munofanira kuseka. Sitango kukandira ikapisi muzvionera kuti anga achigomera zvisingaite mufeso yanonzi Wicknel asimbisa zvisingaita ane zidumbu. Tosekera nezvi achitizwa nemukadzi because mukadzi ari kuona kuti haasi kunyasorova basa rake zvakanaka. Zidumbu ndorazi hombe zvakambotaurwa nevangu kuti nezvidumbu ndorinotanga kusvika kunyini. Chichunhu chake chisati asvika asi kugona kuita basa. Wicknel iye angaenda kupi? Akaenda kuno atenda ZCC Easter Conference nana ED team yesevara akashanga iri T akazara zvaita kuti Fadzai Mahere afe nekuseka nevamwe vazvikuru vambuya nenda vachiti handimuri kuona zvatinenge tichikudzai kuti musabe mari dzevane zvino zvinoona kuti masimba se wasimba zvisingaite vamwe vanovadedzera kuti kusimba kwakadai hapadi pamurume unotonyadzisa iwe seWicknel. Handizi gaya kuti munoti kudinazvo asi vanhu vataura zvinhu zvakawanda mumwe munawo yakati yoko zuna is in war with food and he is clearly winning. Mumwe munakati chii chamabuda machiri icho chitima here kana kuti bhazi because neno ndatoshamisika kuti chii chaizvo chaizvo. Mumwe munakati imimi guys musadaro indava kani seWicknel kuita zidumbu rakadaro tosekera mukadzi achikutiza. So guys ini handizi kuti munoti kudinazvo asi Fadzai Mahere nevamwe vazvikuru vambuya nenda vafane kuseka vachidedzera kuti aiwa apa pashata apa izvo hazvidi pamunhu wechirume kusimba kudai so enezvi muri kudya mari netimu yenyu yevaraka chiso. Ndonya yanga tauya nayo guys kuti sikoku update video mazvionera mega bambu vari kusimbisa zvisingaite. Hapana mukadzi anogona kugara pakadaro. Obviously vakatora mumwe anotiza because it's not all about money chete. Unofanira kuita sei kuti ubalance kwese woita mari obalansa nokudya chii nokudya staff big time. Manje ukaita mari wotadza kudya big staff big time unogona ngotizwa sezvakaitwa chi zvakangoita iye mukadzi yakudedzera kuti ndikuda divorce. Vamwe vanorudedza kuti aiwa seWicknel anohura too much but vanhu varudedza kuti aiwa munhu anodawo zvinonaka mukadzi uyu kuti ajikiwe bonde zvekanyasa.